vamudzinga kupi? Ngavatange vamuwana vamudzinge pamberi pedu isusu, ndokuti tizoti isusu Vageza havachisiri muZANU PF. Ndoda kumbobvunza kuti Vageza vane makore mangani, nekuti ina handiazive. Ndoda kubvunza kuti vaMunangagwa vane makore mangani, nekuti inini handiazive. Imimi munoti munotsigira vaMunangagwa kunyanya Varakasha, tiudzei makore evaviri vari kurwisana ava, nekuti ZANU PF yakatofomwa nevakanga vari vakuru. Kuliend TV. Kuliend. Zviri sei naye munenyina? Ndanga ndisingade kutaura apa, but zvinhu zvavanongoramba vachibuditsaka zvinongoramba kuti zvinongoramba zvichiita ngoti titaure tiwane zvekutaura, ndiri kuzviona. Unoziva kuti chii Kuliend? Inonzi ZANU PF. Ndoda kuti vana veZimbabwe vanyatsoteerera. Inonzi ZANU PF chaiyo chaiyo, haisiriyo inoti vaMunangagwa ndiye mutungamiriri. Handiti muri kuzvinzwa? Vanhu vanoti vaMunangagwa mutungamiriri havazivo vanhu veZANU. Vanhu vaMunangagwa tinogara tichizvitaura nguva nenguva. Comrade Nyoka Yemabhunu vanozvitaura. Mukoma Jeff Judah vanogara vachizvitaura. Sister Chimama vanogara vachizvitaura. Vanhu vanonyatsokunzwisisa chinonzi ZANU PF, vakazvarwa muZANU PF, vane history ine vabereki vemuZANU PF chaiyo chaiyo, vakaita sesisu. Handiti uri kupanza? Vanoziva kuti chii chinonzi ZANU PF. Handiti muri kuzviona? Saka chinonzi ZANU PF havazi vanhu vanotungamirwa naMunangagwa. VaMunangagwa vanozoita muridzi weZANU PF sei? VaMunangagwa vanozoita muridzi weZANU PF sei? Zvekugona kudzinga munhu basa, zvekugona kubvisa munhu membership yeZANU PF, vachitadza kudzinga basa vanhu vari kutadza, vachiba, vachiita kuti munyika muome, kufanana nechiminista chake chandakanganwa zita ichi chakanhingirikina chinomiririra yavanoti Zaki Zaki ichi chihama chake ichi. Vanotadza kuchidzinga basa nekuti ndo vanhu anofanirwa kuti aende kundotarisana navo ivavo, nekuti zvaakaisirwa pachigaro haana kuisirwa chigaro kuti ave ZANU PF, aite zveZANU PF Munangagwa. Handiti unozviona manje kuti ndo panotanga kutodofora munhu ipapapo achitadza kuita basa rake. Kuliend nevana veZimbabwe ndionere iwo ari bhizi kurwisana nevanhu pamusoro penyaya dzeZANU PF. Zvichemo zvevanhu asiyana nazvo, hazvina basa, haatombozvizive, hazviko zvichemo zvevanhu. Haasi kugona kana kuadhiresa zvimwe zvinhu, anobuditsa nhingirini yekuti hanzi Vageza vadzingwa muZANU PF. Munei muZANU PF? Zvakare ZANU PF ibato, ipati inodzingwa munhu here? Tichida kutaura chokwadi cheinonzi pati, pati inodzingwa munhu pakuti kudii? And ichidzingwa munhu nani? Kana ari a former and a founder, one of the founders, vanhu vakagara misangano yekuti ZANU PF iveko, ndiye anonzi anodzingwa. Achidzingwa nani? Anodzingwa nani? Regedza ndimbodzokera pakudzingwa kwemunhu. Ngatiti semuenzaniso kudzingwa basa, vana veZimbabwe teererai munzwe. Munhu akarovha kubasa 1 week or 2 weeks, chii chinoitika? Handiti murungu kana kuti management inotanga kumutsvaga kuti izive mawhereabouts ake, tichiri naye here hatichisinaye, nekuti dzimwe nguva munhu anenge aine zvinhu zvakamudya kana kuti anenge aine tsaona dzaanenge akaita.
Zvakare mukudzingwa kwemunhu handiti kune bepa rinotopiwa kwaari raanotambidzwa pachigariranwa patebho munhu achitarwa face to face kuti iwewe wamiswa basa. Ngatiti let's say dai kuri kuti ZANU-PF ibasa kuna Vageza. Zvino ZANU-PF iri natural kuna Vageza havadzingike muZANU-PF. VaMunangagwa varoda kuti zviite kunge sekuti kana Vageza vazodaidzira signal zvipiwe zita rekunzi kuri kuitwa coup. Saka ndoda kuti ndizvifumure. Indakataura ndikati ndichagara ndichifumura each and every strategy yavo yese yavanenge vachiita ndichaifumura chete. Vakangoita zvimwe zvinhu vanotondipa kutaura I am not going to sleep. Ndinotozvitaura. Handiti mazvona. Saka inini ndiri kuti vamudzinga kupi ngavatange vamuwana vamudzinge pamberi pedu isusu ndokuti tizoti isusu Vageza havachisiri muZANU-PF. As long as Vageza havana, he did not receive a document in black and white in his hands, Vageza havasati vadzingwa muZANU-PF. Ndo chinhu chekutanga. Vageza vabviswa pagurupu revanhu vakanga vari pedyo naMunangagwa, asi muZANU-PF varimo. Handiti muri kuzvinzwa? MuZANU-PF varimo. Vana veZimbabwe musanyeberwa. Vageza vabviswa muushamwari hwavakanga vainawo navaMunangagwa. Ihwo ushamwari huya hwakaita kuti vagone kubatsiridza kuisa vaMunangagwa pachigaro muna 2017. Saka nekuda kwokuti Vageza vati handigone kuramba ndichipa benzi mukana wekuti rirambe richienda kundohondonga zvinhu munyika. Saka ivo vakati hauchisiri shamwari yangu, nekuti Vageza havana kumbobvira vakambowisha kuva shamwari yemunhu asina musoro, havadi kuita shamwari yebenzi. Saka izvozvo ndizvo zvaita kuti vaMunangagwa vatange kuda kunyebera vanhu kuti ivo vane masimba ekubvisa munhu muZANU-PF. VaMunangagwa vakanga vari mudiki chaizvo tinoiziva history. Takaita history. Ana baba vedu vakaenda kuhondo musati vhare. Havaziriwo vakanga vari kumberi. Kune vakatofa. Munangagwa hatitombomise pachidanho chana Chitepo wana Tongogara, wana Jason Moyo, hapo pana ana Joshua Nkomo naana Mugabe. Akanga ari mupfana, akanga aine maroza ake ekumashure aakanga achitambawo, asi ari kuma nationalists, tozviziva izvo. Saka masimba ekuda kuitwa ngesezvinonzi iye ndiye akafoma ZANU-PF anozvowana kupi? Ndoda kumbobvunza kuti Vageza vane makore mangani, nekuti ina ndiazive. Ndoda kubvunza kuti vaMunangagwa vane makore mangani, nekuti inini handiazive. Imimi munoti munotsigira vaMunangagwa kunyanya vaRakashi, tiudzei makore evaviri vari kurwisana ava, nekuti ZANU-PF yakatofomwa nevakanga vari vakuru. Saka pakati paBlessed Geza naMunangagwa todzokera mumahistories avo emuhondo kuti tizogona kuziva kuti who is a true ZANU-PF between the two. Chete izvozvo. Handiti munozvinzwa? Pepukai vana veZimbabwe. Zivai politics. Zivai mastructures ezvinhu. Zivai kunotangira zvinhu zvamunozorarama mukati mazviri, kana kuti zvamunopinzwa mukati mazvo. Hazvinazvo zvinobatsira kuti munhu upinzwe mupolitics uchimhanya uchiti 2030 iwe usingazivi politics dzacho, background yadzo kuti dzakambofamba sei kubva kumashure. Unenge uri zibenzi, zitungairwa rekupedzesera. Haufanirwi kuti ufambe uchishamarira uchizhambatata sezvinoita mufana kuti hanzani uyo Tino Machakaire. Izvo zvinoreva kuva munhu asina kana chaanoziva, akangodzurwa from the street, akangonzi zvinofamba zvakadai so. Saka iwo famba wakadaro uchitungamirira vanhu. Ndosaka muchiona achitaura zvinhu zvisina basa.
Saka munhu weZanu PF chaiye kana muyuti weZanu PF anoremerwa so kubuditsa mazwi ane propaganda mukati, nekuti anenge achiziva chokwadi. Zvinomurambira so kuti anyebe, sezvinoitwa naana Tino Machakaira. Tarisai ana Tsenengamo. Tsenengamo akataura akati no, handidi zvekuda kurobwa, handidi kushandiswa. Nekuti anenge aine ruzivo rwezvinhu zvaari kuita, iye oudzwa pazvinhu zvaari kuziva, achiudzwa zvinhu zviri wrong, anotaura kuti kwete, handibate zvinhu zvakadaro ende handiite izvozvo, handisi kuzoudza vanhu zvinhu zvisizvo. Handiti unozvinzwa client, vana veZimbabwe musambofa makadzoserwa kumashure nemapenzi, ndo anonzi masaskamu asingabvumidzwe kupa vanhu vari normal kuti avape order. Saskamu harigoni kupa munhu ari normal order. Saka handina kana audio yakareba ndoda kuti nditaure izvozvo. Ndiri kungoramba ndiri kubvisa ipapo pekunzi vaMunangagwa vanodzinga munhu muZanu PF. Amheno benzi rinobvuma kudzingwa, vanotodzinga vakaisa muZanu PF. Avo vavakadzinga haya vane kodzero platform yekuti vakwanise kuwadzinga. Hakwete vanhu vakatounza chinonzi ZANU PF chacho ichocho, vanokutaurira kuti vanokuudza nemadheti nemusi wazvakatangwa nepazvaigarwa nezvavakanga vachitaura pazvakanga zvakagarwa, nekuti they were part of the scenario. Ovaudza iwewe kuti hanzi ndakudzinga nekuti uri president wenyika. That's bullshit man. Akataura mudhara wangu akati that's bullshit, achipindura kana muchiri kurangarira comrade Bomb Jail vachitaura, mudhara wangu akati bullshit, that's bullshit.